kuno kwaringai kune nhau yemwana musikana ari form 1 14 years. Seneme yacho ndiri kutekea. Mwana uyu uri kubudirwa nemunhu ari kubuda achiti akauraiwa nevanhu vakakutekea. Zisekuru ravo rakashaika kuma 1986. Saka mwana ari kubuda achiti akabudirwa, saka ndoda kuti zvibude pachena. Saka zvakatanga mwana waenda kuma sports ma in the house. Ndo pakabuda mwana wechimhanya, ndo pakatanga kutobudirwa ipapo. Ndo kuchenda kumusha kwawo. Saka tasvikapo mwana yakabudirwa akataura, ndinonzi Mishek, ndakauraiwa ndiva kutekeya makore ekudhara. Anotaura gore racho. Ndikachekwa ndiri musope. Asi sekuru ava vafa vakazosiyira mwana wavo kutaura sekuru vevana ava. Baba azobara vana vavo nevazukuru vakubudirwa ava. Saka ari kuti akasiyirwa uyu wakukontinya neurombwa wani wababa ake. Kana waiti ndakachekwa nyama dzangu, ndakachekwa zvidya zvikaiswa mufiriji zvichitengeswa sepork. Then totarise kuti mutisharukwa wacho kutaurwa wakafa kuma 1980s 1986 ari kutaurwa musharukwa iyeye. Akafawo zvinhu zviri mysterious, akaitawo zvinhu zviri mysterious. Saka zvadaro vakadzokera kumba kwavo. The following day vakazotonga vabudirwa vari 2. Uye akatanga chibudirwa akati ndamutsawo uyu akauraiwa futi mumusha munomu kuti tirwisane nemusha unomu. Saka vakazonga va 2. Umwe acho akanga ari musikana, vanga zviruti wasikana. Chituwa changa kutonzi Gunners. Saka vakabva ku imwe sub village yangu inonzi Paburai Hari kwakuchena. Vechimhanya is almost 5 kilometers. Sikana veve kuya pashop yasekuru wavo, baba vavo. Ndopo wakasvika vachiti kuna sekuru wavo, budai titaure. Mune zvinhu zvemakasirwa ndibaba wenyu imimi zvakukonzeresa kuti vanhu aite sei, vasarore mumusha mavo. Ndopo vakatanga vakabudirwa kudaro vechipwanya mashops, mawindo epashop. Vakapinda vakapwanya ndo pakazosvika vamwe family yacho. Ndopo vakandifundira kuti ishe vanhu vaive vabudirwa kuti zvakare, asi vava pashop yababa. So pendakasvikapo ndakasvika vakabudirwa vasikana vaive. Uye akati ndozi Gunners, ndakauraiwa ndiuyu muridzi weshop uyu waakainherita zvinhu zvinonzi zvababa vake. Saka ndauraiwa kudaro, saka ndinoti zvifumuke. So they were very violent. So mudharo yakabva zvikira, ndakati no, ndasvika ishe chitaura ineni nemi makauraiwa. Vakataura takauraiwa, saka tichatomutsa vanhu vese vakauraiwa mumusha munomu. They were very violent, very very violent. Vechipwanya vaita zvekutorowa mawindo nezvibhakera senge yaizviti Gunners yeye. Vakavhura firiji vechitora madrinks vechipa vanhu vechimwa vechiti isimba rangu riri kushanda zviro izvi. Saka vakamwa madrinks nemakinkos zvaibudiswa mushopi imomo. Sekuru vakazoti ndakashaya $70 yangu yendanga ndiri mucashbox yangu, iye muridzi weshop. The show they were very violent. Sekuti vakazodzikama ndasvikapo ndataura navo ndakati kana ngozi ndichinge ndasvika ini inodzikama ndo madzikamiro akazoita. Asi they were very very violent. So sekuru nemastoves vaibadidza mastovhu anga ari on echibvira, mashelf echishiftwa, makaunda echishiftwa. That was Muswat 3. Chief akatumira mupurisa vavo. Chief akati nyaya yenyu iri spiritual, makufanira kuti mufambe n'anga 3 kuti makutekeya muzi makachena. Because vana vari kubudirwa ngevani ndiwe zibaba rasara rizibaba mwakutekeya. So kutaura kwandikuti handasi kuno kwasumuka vakananga kwachecheche kunofambira nyaya dzacho idzodzo. Zvakandikachamanza kuti munhu ari nomo uchirwa mawindow kana pane muti wakakwira umwe achazviti Gunners yo. But narration yacho munhu akabudirwa zvaanotaurawo nezvaanoita, ngozi kana ichibuda haidyi chinhu. Saivo vaidya maconcours uchimwa makoko. But action dzacho dzavaiita zvaitonga munhu ari muspirit.
zvimwe zvacho vodya ubva kuti amunari ngozi aendi chino aendi making course kana kuvhura madrinks. So ndosaka ndakazoti no vanhu ava ndavafambi. Toona kuti ingozi zvishuwa here kana kuti vari kufunga kuti sekuru vakaromba ngatitsvage iwe kuti tiende kwamambo tikwanise kusumudza sekuru wani wedu. So vari kuti ivo futi vadzokera kumba after kupwanya shopping akazonobuda futi mwe muroora akubudirwa futi echidadaidzwa futi nespirit yamisheki kuti uyaite exposition. Umwe muroora wo futi anogara futi muno ku sub village yekwa Chimwaho ari kubudirwa futi atoti baba imi peta wayati chepaya nechipwanya shopping mazouya kumba kwangu manheru in spirit nichida kundiuraya ndibaya kuti odofumura musha wangu. So akatobuda chitochema akatoya panapa kusene chimhanya murore zvakatodivunza kuti mamhanya kuti mukadzi uyu zvisinomo munhu angati amu spirit kuti ndaposwa ndauraiwa natezvara vaiva vachiri kuda kundifumura zvendikuita sei mabasa angu.